Right, class, that marks the end of the topic translating Shona words to English. Any volunteers to present what I just taught you kumberi kuno? Ndiana ari kurara muklasi mangu uyu Jaxias Jakada. Se Unotembei iwe kulodya ambuya vako kuno chiuya kuti presentation yezvandanga ndichidzidzisa kuno kumberi ngouya kuno kuzorara iwe anose nhasi tadzidza kuti akunotipedzera ngo changu uri kufunga zvenhema pamatranslations atachiita ndati meso anonzi chii nechirungu face kotsiye eyebrows kana kuti eyelashes right komabori anonzi chii nechirungu mabori ice cream